Nhasi tabuda takananga kumusha weruwa uko kwataenda kunoona hama inonzi iyo Obert Mawira. Obert ane makore 43 uyezve Obert anogara nevanakomana vake vaviri. Zvino Obert ane dambudziko raainaro ratoda kuti timbokurukura naro. Imi semhuri yeZimbabwe tinovimba kuti muchabatsirana naye. Tichitenda kuti takuonai muri vatano kwese kwamuri, uye kana usati wasubscribe paSaint TV tinokurudzira kuti usubscribe paSaint TV paYouTube channel, uyezve handei tinofollowa Facebook page rakanzi iro Saint TV. Ngatinzwe zvizere apo paanokurukura nango Saint. Zita ndinonzi Obert Mawira. Dambudziko rakandiwira pakusiyana kwangu nini nemudzimai wangu. Takanotadza kunzwanana mune dzimwe nyaya mumba. Iye ndokufunga kundipisira mumba. Inini nemhuri yangu nevana tiri vatatu. Handina kuziva kuti mukadzi wangu angakandifungira chii. Chandakakwanisa inini pakubatidzwa kwemba akiya dhoo, ndakakwanisa kupwanya dhoo, ndikakwanisa kubuda nevana vangu. Zvinova zvinondishungurudzira nhasi kana kuti bata mwoyo zvekuti pazera ravave nepandakabuda navo ndichizvifunga. Zvinondishungurudza zvekuti dai kurudzi kufa kana kwevana nenewo ndaiteera pachiitiko chakaita sechi pachiitiko chakaita seichi. Asi Mwari vakanditungamirira vakandiraramisira. Nhasi ndinavo vana ava. Ndo chiitiko chakaitika inini pamudzimai wangu, but kubva musi uyo waaita izvi nanhasi asati taona. Saka zvese zvakaitika maiva kupi panguva iyi? Takanga tiri kunyika yeMozambique side, tiri mubhodha. Alright. So makazonoripota here nyaya iyi? Makazobva sei kunzvimbo yeMozambique kuya kuno? Sevana vakanga vari vadiki, ndakazopiwa bepa nemapurisa ekuMozambique rekufamba naro nevana semunhu aijamba bhodha nevana vadiki, kuti ndikwanise kuuya kuZimbabwe ndichirisiya pamutare police station, ndichiuya nevana kuvabereki vangu, ndichivasiyirawo ndichivaudzawo tsananguro sezvinhu zvavakanga vanzwa. Apa ndakanga ndakuchivatsanangurira inini ndomene. Saka tichibva ipapo, vana makazogara navo kana kuti vakazogara nehama, chii chakanatsoitika kusvika pari nhasi tiri kuona vana muinawo panapa? Hongu, vana ndakazombovasivira hama kureva mai kumusha, ndichiti rega ndimbonotsvaga mumataundi imomo ndijambe ndichengete vana vangu. Asi nekuda kwekuti mumusha mune hama, mune vanhu vakawanda, ndakazonzwa mutauro wakawanda wakazondibata nanhasi. Handiukanganwi kuti ndivataurire vehukama kuti havachakwanisi kuchengeta mai vavo, kureva mai vedu tese, nekuda kwekuti pane vana vangu. Ndosaka nanhasi vana vangu ndichivagara navo kunge ndichavaisa muhomwe. Miri yangu kubva nguva yareba haisi kushanda zvakanaka, asi chiri kundirwadza ndechekuti ndaifungidzira kuti pakubata kwandinenge ndichimboita vana ava ndaikwanisa kuti ndimbovaendesa kuchikoro. Ndo dambudziko guru riri kundibata, zvekuti izvezvizvi pataime yavatora vana vachingokura vasingaende kuchikoro, vamwe vachienda kuchikoro, rava dambudziko rakundishungurudza panini ndiri pakati pohurwere, zvekuti tarisire kuti ndichange ndichizoshinga kuti ndiseenzere vana pamwe ndiwane mari yekuti vakwanise kuti kana wana aenda kuchikoro, tarisire achiri kundinetsa apa. Simba rekunzi ndichange ndichikwanisa kunyatsosenza igore rinouya, zvekuti nguva yavatora inenge yareba zvakundirwadza, zvekuti rubatsiro rwandakata kutotsvaga kuti dai ndaikwanisa kuwana anondibatsirawo vana vangu vakwanisawo kuti vaendewo kupi kuchikoro. Saka mukuru akaguma kuenda kuchikoro,
ari kuenda gredani uyezve mudiki akaguma gredani. Uye mukuru ane makore mangani, mudiki ane makore mangani? Vakaguma kuenda kuchikoro, mukuru achienda grade 4 mudiki achienda grade 3. Pamakore avainawo panguva zvinezvi mukuru ane 12 years ndizvo, mudiki ane 10 years. Ndiri kuona vari kukura, zviri kundibata dambudziko guru rekuti even if ndikada kuti nditi ndinokwara-kwara, ndinongokwara-kwara pandinokawana pamwe ndikawana mumba musina kana sauti kana upfu, zvokuti ndizoti vana avateera vamwe vana kuchikoro mwewo wotorwadza, ndozowana zvekamwe mumba musisina zvekana sauti. Mune foni here pari? Handitomborina kana nhare mbozha panguva ineyi. Ndinonzi Blessing Mawira. Ndinoshuvirawo kuti ndive ndichienda kuchikoro nemunin'ina wangu. Alright. Une makore mangani? 12 years. Alright. Ko iwe unonzani? Une makore mangani? 10 years. Alright. Wakapedzera kuenda kuchikoro une grade ani? Ndakumisira kuenda grade 4. Grade 4. Alright. Ko profile? Grade 3. Alright.